Naim Lorraine akadi. Lorraine ndinyengewo. Lorraine uyu Lorraine. Kwa Thomas uyu. Ndichagirewo Lorraine utanzi uri kutsvagwa naQueen. Wakadini iwe Lorraine? Iwe Lorraine. Ndiri mumasango muno ndangoti ndiri mumasango muno picture yako yembe yabuda kuti ga. Korerana nesare. Une sare kaiwe Lorraine iwe. Chimbo dzangu dzinogara mumapako muno mukandiri mumapako andiri kuona mapako mandiri muno mapako ndiri mumapako saka ndichidzika gomo rino ndaona picture ra Lorraine nesare kaini Lorraine wakadiko iwe ndosaka uri kutadza kuroriwa Lorraine. Varume vese vane mari vari kudanana newe vari kubva vati mbombombo kungodzamara wasvidana newe vanobva upfumi hwese unobva waparara. Lorraine wakagadzirwa kumusha kwenyu kwako. Nditsvagirewo Lorraine pane kwanda kumendesa. Kuinda ndada kuda kumubatsira kudai. Ndaona picture Lorraine ane sare. Lorraine ndinyengewo. Lorraine uyu wokunhingi uyu wekudanana naThomas Chishanja wokubviswa umandara ane sare. Lorraine wakadi mhosva anonzi admire chimbomira kutamba naLorraine because mhepo iri pana Lorraine soga admire unogona kuti mbombombo ubvunzire zvandiri kutaura izvi iwe mama V ubvunze kune n'anga dzako zvandiri kutaura izvi. Lorraine ane mhepo isingaiti. Lorraine une sare kochiko imi nditsvagirewo Lorraine pane kwanda kumendesa maiwe zvangu sare riri pana Lorraine ichumbo yandakabata. Muri kuinzwa chumbo yangu muri kuinzwa ikaja ichumbo Lorraine ane sare. Lorraine nditsvage iwe uya kuinda maiwe zvangu koinda lusaka uri kutadza kuroriwa Lorraine une sare wakagadzirwa kumusha kwenyu maiwe zvangu ko vanhu vanobata kudai zvaita sei. Vemadziva vemasango tamboti timbopinda munoga. Oi! Lorraine. Waita raki Lorraine. Dari rako raonekwa nini? Waita une raki rinotyisa. Lorraine ane sare. Hazvarika Lorraine uyu. Unoziya? Hatoiti mwana zvachose. Hazvari Lorraine. Hazvari pari ane sare rinotyisa. Nditsvagirewo Lorraine. Finish. Zvinhu zvacho izvi.